pamusoro mutanga newadare wese tandonzi kaindimanja nyaya yandinza pano ndemunda wababa wanga. Baba wakafa takasiwa munda pane munda wakavasiwa nababa wakaturwa nabamunini wakafa wautibisa. Chakaitika ndechekuti 2002 rinova gore rakafa mbuya. Pane minda yedu ii11 yakagoyiwa baba mukuru varipo wapenyu. Baba munini wanga wakanzi vanogara kumba kwambuya ndokutaura kwababa. Ngawazivi baba munini vanogara kumba kwababa kwambuya. Pakafa mbuya minda iri 11 yanga yakagoyiwa 5 yakapiwa baba vangu, 5 yakapiwa baba mukuru. Kumaminda baba munini vachinzi wechi11 rusara pakati vanga vasati varota vanofana kudini munda iwoyo only mbuya vari vapenyu. Mbuya kana vashayika munda iwoyo waiziva baba wako nekuti baba mukuru wanga wakavaka nedzimwe mimwe minda 3 kwambuya ndoko wakavakira. Ndinina mukoma namai. Iwe na mukoma kuna mera kubazi? Ayo vachitobva kunhanzi namama vachibva kuwana miti. Watanga kutaura zvakanaka. Minda iripo 11 ichi yakagoyiwa pamunhu. Uyu achipiwa 5 achipiwa 5 uyu akazi uyu munda uchazoita waropa wako kana mbuya afa nechi which means chinhu chiri very clear, chiri very open to everyone. And but chaakuchizoda kundinetsa manje chekuti paakuchitarwa nenyaya yesuccession after death chakutaurwa iwewe namai wako badzi nemuina wako wamwavo. No, zvakaitika ndezvekudai. Mudhara vachishai mbuya vafa 2002 to 2003 takatorima munda wacho wakabva watorimwa nababa vangu vari vapenyu. 2003 April baba wakabva washaya. Baba washaya takakohwa zvapera. Tobva tagara amai nekushayawo ndikuva zvikwanisiro zvekuti waziva kuti tirima minda yacho vanga vambotonga chakaurima vamboregedza vachikudaro vachidaro. Saka nguva zhinji yemunda uyo takazongovakawo isusu tachikura. Ndakambobvunza baba mukuru ndikabvunza sekuru vanga varipo baba munin'ina wababa wangu tikavabvunza zvikanzi nyaya yemunda iyoyo ichiri kunetsa tichazoda komana wacho vese vako tozotaura. Zvokutaura zvirikufixa wozotaurirawo kuti zvinhu zvakasiyima kudhara. So what was the purpose of you consulting again pakapa kwamako? No, handisiri ndakaconsult. Handiyani akaconsult? Right. Munda pakuti ticharambe tichiurima baba vafa ndo pakatotanga tisipita amai vakamiswa kurima munda iwo nababa mukuru nasekuru munin'ina wamababa vangu. Tobva tabvunza sekuru ndopatakanzi munda muda munda here ndokwanise kupai munda. Zvakaita kuti tazoti kurei ini ndakavakawo kwangu ndakavakira kudzasi mukoma wakatovaka kwawakawaka zvakutoti stendi yamukoma inototi hafu yacho iri mumunda yedu 5 yatinzi ndo yedu, imwe hafu yacho tori kumunda. Hapana munhu akataura nini. Right. Pane nyaya yangu changamire ndikuda ndinoti pamberi ndozvanesa kuronga aripo akaronga aripo ndonyaya ndikumizoro sei ndati akati nyaya minda irikunetsa ndiani? ndisekuru. Sekuru wacho aripi? Sekuru vakazoshaya. Wakashaya aiti chiri kunetsa chii? Hanzi zvinoda vakomana vacho vano vese varipo. Wakomana wapi? Right, vakomana vana vavo manje baba mukuru nababa munini. Baba mukuru varamba kuuya, baba munini handisi kuziva kuti aipi asi samundu baba varakaenda. So what it means that vanhu vakavaka kutisira tinenge toziva wazvenyarwa ndozvakuiva. Saka can we safely say kuti ndingakwanisa kuconclude anything ivo vanhu vavasipota to? Right, chana ndichikumbirawo dare ndechekuti zviri kuitika kumba uku ndezvekuti vana baba vangu vacho vari paground hapana munhu anotaura chokwadi kusiyani baba mukuru.
Ndandikumbirawo kuti dai dare raikwanisa kundibasa kuti inyaya nedzi munda uyo wakatotengeswa vanhu vakatengeserwa ndifunganya about 3 but tine 1 wacho ndiye arikuramba ari kunetsa because munda uri kunetsa takamboenda kwasabhuku tikataura nasabhuku sabhuku akataura munyaya yemunda une dispute dai mambomira tanzwa nyaya chakamira tikaenda kwaishe mukoi akamisa vanhu vanga vatengeserwa pane 1 ari kunetsa vamwe wacho vakatoaitanzi angari ailingana magaya ndiye akazinga mudingepo vaimuzirabata 7,000 ere chichari South Africa aituseni vamesiji kunosabhuku saka nyaya nandikumbira ndekuti ini nawana baba wangu 3 na baba mniki avapo anokona dambudziko rezotaura zvandinokuonesi kuti uone kuti kana tikufamba tifambe tese zvizizi zvakanaka handisi panofa ubereki wako mabeneficiary estate yewabereki wako ndiwe newamasiku hawazozukuru minda yatutaura nezvayo kuti tutaure minda yambuya ende wana mbuya wachiri ndiwo beneficiary eti saka when it comes to nyaya minda ile iwewe yes you were told kuti makapiwa but wanofanira kunga kutaura kuti uyu apa waripo and why are they not forthcoming right ndoshana ndari ndikukumbira wadari kana zvichibvira kuti vavepo zvikunyatsora kana zvichibvira ndikumbira dai paine kana zvinokwanisa kuita vaitwa kunzi vauye vanhu because havauyi aino havauyi ende baba mukuru ndatombozama ndazama patori napana havauyi kana paine zvinokwanisa kuitwa but in the best place imimi wazvinonapa munini munokuindirani zvakanyanyisa baba mini handina problem nawo to my surprise saka makambogara here pasi sefamily mombotsvaga domestic remedy kuti sefamily baba munini baba mukuru apa nemi makatarana kugara kana pakakanganisika pakakanganisika toka pagadzirisa sei apa toita sei apa toita sei apa toita sei right I think reference iripo sabhukumarira varipo zvakambodaidza ishe baba mukuru wakadaidzwa kadapa dare raishe ndofunga 2 times. First time wakangosvika 2 minutes vakati anyaya idzi dzinonetsa ndikuenda kurufu vachikwenda kwaondi because second time ndipakazotoya vekwadanga vakuda kuchera chibhorani ndikavamisa kuti aiwa minda iyi mukange makutonyatsokutarisira zvazvakaita ini I don't think kuti baba vangu vakangotaura kumeba asi vanga vasiri rongo mwangotarisa zvazvakaita minda iyi yakamira so pamukuru vakaramba futi vadaita isikuona panowedza kuti ndikubatsira tione panokuone ndepekuti baba mukuru nababa munini waurutaura nezvavo ndo vana vambuya nasekuru which means kuti ndo mabeneficiary estate yani yambuya nasekuru saka iwewe the moment yauri kuuya iwewe uchiwakwesena about estate yababa vavo namai wavo they feel kuti iwewe wakuwaita sei wakuwaita vanhu vasina basa kakuiaaii kana kuti they feel kuti iwewe maybe you are giving yourself too much power iwo waridzi waripo because unakanyaira you are not dealing nemacousin brother kana macousin sister in this issue you are dealing nana baba and right now wana wavo wakamira kumasaidi and urimuzviimagine kuti wana wavo vanotanga kuuyawo panomira zvakanaka here kuti wana vavo vaurikutanga kuti zvakuuyawo vobasirana nababa nanamai inomira sei nyaya yacho handisi kuramba changamira yes chinhu chandaitira izvi ndoda kutriga something like minda iyi ikatanga kutengeswa hapana tikuti ndo mabeneficiary ikatanga kutengeswa izvi kuti minda yavo inotengeswa saka isusu kana tazosara tichabenefitwa minda yanotengeswa imimi munoti watimi makabhira kuita 5 exactly pa5 1 ndo wamuta kuti pa5 takapiwa minda 5 baba mukuru sofa vane 8 baba munini kudzasi kwacho nahaits beyond kungoenda nekuenda kuguma nerwisi 1 uyu vangosara urini saka chikudiso kana vakutengeswa kuti kazoteni zvinhu zvacho zvavafamba zvakanaka dare varafamba zvakanaka ubva uzonzi ndeu tichazourikavha iri munhu ukatengeswa no andakapota dambudziko ramubatori zvachinokuona dambudziko rapesere kuti chii pesere kuti pakagoyiwa zvinhu wakanga uripo here kana akanga aripo ndiani
because the fact yekuti right now baba mukuru akutoita odd 8 portions umwe akutoita maportions asikatozikanwa and wana wamachi brothers wana wema original owners echiviri and niyandiwedza kuti vandikuti vanhu vari 2 avo why are they not leaving something for your father? Yes. Ini ndio kana neno data chi data pili kuti 551 what does it mean? Okay. That's ngura chana. Ende one panofa buya. Vani no kucheta. Uchivoende majo kucheta. Okay, fine. Ndofunga ndatsana ngura apa zinongisi. Tati mbuya pano waigara kumba ndika kune kumaminda. Kumaminda kumba kwa mbuya automatically kwakanzi ndekwa bamini last boy. Ndokwagara uchingori maminda. Kune minda hamunda chaiyo. Ndokwanga even family yese ndokwanga kugara wachitorima wachitogara kukura bana baboya. Kune 11 kumaminda yakachinzika ichipiwa komana wangani bamukuru namutaro wangu vari 2 yakaita 11 bamukuru vanga wagara wavakira pambuya vatori nemunda wanga wagara vachitogara pasi ogova minda kunzi kumaminda bamukuru vanga wagara vari pambuya vatovakira pambuya vachipiwa chinzi wechi11 mbuya vakamuka vasiku hazvizvozvi asati aroora akaroora mbuya vari vapenyu vanogonera maconflicts kana kudini ngaambofaniri kurima munda uyu asi ndewakini baba wangu. Saka pakatofa mbuya 2002 wakatonimwa zveshuwa ndiripo tikatokohwa 2003. Kunyaya kunaismeso nekani. Andisi. Yakasati aroora ndeni. Bamuni. Vakutengesa munda uyu. Mina baba wangu ndakazi ngaambofanira kurima since asati aroora. Andisi. Kana aroora akaruzvendera. Akanzi kana aroora anorima munda iwoyo. But kwake kuzasi pambuyo if anything happens in Buya anorima apa andisi kusazvizoda kuona here zvinopedza kudoti andinopa mati haasati aroora anorima apa asi still aroora anorima futi papi ipapo saka ndepari saka ndepari saka ndepari maybe matongerwo aitwa kare kacho changabereka handisi kuziva because even kana kuti bamunini wakapangima kana kuti vane haiti kupavaka vari kunyatsozviziva bamunini vanokugara kwabhuya kana kubva kwacho vasati varoora vanogara kwabhuya hapana kubvira parima kubva 2003. Let me give you an example. Ndoshasisa example yomumba menyu muri wakomana muna 3 right. One first born mukomana mukuru vhasi munda wako wechipiri vhasi munda wako wechitatu vhasi munda wako handiti pavhasi munda wechi4 handiti mukomana number 3 ndiye acharima munda iwowo handiti munda umwe wacho ucharimwa nemukomana number 2 kubva kudiki handiti mbuya wabvafa mai wenyu wabvafa munda ururimwa nemukomana mudiki nesecond from last diki yaya inogari yake sazvafana zvokutaura hazvisiri zvochangana. Okay, saka tiri kuti bamunini wakakohwa munda wawo mbuya wafa saka takufanira kutanga kugona kwambuya kuzi bamunini hawasipo minda izi yawo ndeyambuya iye mudzasi ndeyambuya tochidzikwa kugowana iye ndiri kuti inini mbuya wakagowa kare
kutaura kwaita wati mbuya akadii akagowa kare 5 remainder 1 wapaita remainder 1 yasara ndiye akadzi uyu ndiye achadii chakanaka nandichikumbirawo kuti tidai kwangu mamusingakwanisi here kundipawo munhu anokwanisa kuti aende kunoona zviri paground. Taona zviri paground toona iri mashezi acho, kuri kugara baba mukuru, kuri kugara baba munini nemamiriro eminda yacho. izva zvezvino ini chamunoda kuda kubatsira ndechekuti isusu kana mese baba munini newe mhuri dzese muri naagreement kuti mbuya wakasiya asheya ndopatinyepa. Are you in agreement kuti mbuya akasiya asheya? Yes, mabati ina agreement. Mbuya wakasiya asheya, mashero ndo anozana. Kana muri na agreement kuti mbuya akasiya asheya, this court cannot revisit or change distribution yakasiwa yaitwa na mbuya because handipemiko. Okay. Isu chende yawo yakutoka mafamily akawina na kuti mbuya akasiya zvakata andika isu tokasa kubatsira to enforce zvakataura zvakagara zviri. But in this case it's a very different scenario altogether. Muri kutoti mimi uyu nekwake asi ndakubvawo kumadini makutumawo munhu ambonawo masheri acho kuimidzi kuti sheri yakaonekwa nambuya hauzi kutowirirana naye because pane arikuratidza kuti ane zvakadii zvakawandisa, umwe ane zvishoma, saka wane zvishoma watoda kuda kukombanzeta changamiri. Ndofunga maybe pamwe ndakanganisa kunzwanana. Mbuya wakasiya vasheya, zvishuwa mbuya wakadii wasiya vasheya. Mashero akaita mbuya mamandisera ndataura ndati pane munda wani unofanirwa uyu wakasara ndewe wababa wangu munda uyu. Mbuya vakanzwa kuti sibamira vakanzwa kuti vangorimawo ende mbuya wacho yeself ndode kutotaura nani kuna form 1 tikatorima munda iwoyo no one talks. Hapana zvamboitika mbuya wachifa munda takarima magoverwe ezvinhu zvekare dzatwainana chikumbira kuti dai paita munhu dare rakwanisa kuuya panzvimbo rikauya panzvimbo ndini erina rundai rinotaurwa nekaindi uri kunyepa. Ndakasvika nakaindi achiri kuenda kuchikoro kuprimary grade 4 ndakaroorwa muna 2000. Inini kusvika pandakaita baba ndiri anga akaroora munhukadzi ndichitaurirwa ndiri muruma wangu wakandidedhiga wani vandakapirwa kumunda kumusoro zvikanzi ndikati muri diga wanukadzi ndikanzi ndikanzi inini ndakazoroga navo ndosaka ndakadigerere kuita kuti mai kana azofa ndionisara kuti kumbani kuti ndirikomana mndu ndibva ndatogara. Mai akatotaura zikazi diga ini futi ripi kumusoro zvandatotaurwa munda uyo ndotangotorima ndichitoi munjeni mai asati afa ndakasvika chikwa chapera. Zvari kutaura izvo ndikuzvishandiswa nezvibhipi andinombutaura chimwe chinhu kubva izvozvo kusvika izvozvo ndotozvibvawo mati uno chamutsepongozo dzenyaya yekuti takapawo ukadanga chinhu kuti wawapo ndakubatsira pekuti tiwakoimba yekuti tione pekugara. Imba yangu yakadonha yakarohwa nemvura iri kutoerera, saka chandakaita ndakatotaura kuti nditsvaka vanhu vanobatsirawo kuti ndione pekudini kukurana newani. Ndobva tatoenda kwasabhuku wanga aripo ndibaba Petrus akashaika burabura bhuku risati ratorwa. Saka sabhuku pakashaika inini ndisati ndaende kumunda takanga tatotaura nesekuru todawo kuti tione pekugara. Imba yangu yadini yadonha iri kuerera mberi. Zvikazi mawirirana here nani andiri kutaura nawacho zvikazi kakati zvinozoona zvinozodini ba zvinozonetsa ba undozopandukire munhu mape munhu pekudini pekugara. Ndikati adhamirirana tari kuita tiri 2 asi chimudi chakanga chekuti ari kusungi akauye komangare inini asi murume wangu hapana
murume wangu achi arikutoziye kare ndakatora we murume ndisipo ndo ndikotengese kuprimium ndakasvika pasina baba ari kutomuhandisire nyaya iyo ndi ari wanisa ndiani aiyo kumba kwa zvakaipa Makanyorwa. erina rondaiva kubrenda Maria mwana wangu kuhazviverengwi ibaba ndio baba murume wangu Ana Maria munokana kumuri muri kwakadi. Awarora waka. Iwe vesa zvarore ngipakasi. Ndandikumbiro changa ndambondwa changamira chiti land ndevasiblings vana vamukuru navamene ndovasara ndovaridzi land saka vamene vane right here yekutengesa land mukoma wavo vasingasiyi ndo vanosara nebuilding saka vakadanga magatsinesa varikutanga ndeyekuti makawa pamunda varikuramba kubva here pamunda wavakapuwa jasingoti wakapuwa hapanapo anything dzese nharo dzavanomira nedzekuda kuti uwane kuti dzine dzekupiwa izwai ndimborubatsira ishira ndeyekuti musainvolve third party panyaya yeownership yeland chekutanga chida kuestablishwa apa iownership yeland ownership yeland ndio ichazopa munhu the right to give or not to give so as long as musati maestablisha kuti owner wechinhu ichi ndiani zvinhu zvese chikupedzaa ndisava Musoro hii nombo mtasi. ndiani Inaitwa Kyofi Mali. Kyofi Mali. Na mina kupau chakupu. Pamusoro penye mundo kuto. Baba wedu wasati wafi. Kuera 2002 vari kurwara vakatidaidza neminino. Vakomana sandaini vakagoyewa miti. Munda uyo ye3 uri utoro uri pakati wacho ndewangu wakanzi unorimwa napamuni only kana vavo mbuya vasati vadi vashaika vakanzi vanorima munda iwoyo kana varoora vasati varoora vanozvirongorima ikoko wanorima munda iwo kana waroora what's the meaning of that statement minda yavo yakanzi izvanoitwa nezvemunda munda statement iyo wanorima munda uyu kana varoora uya vari vapenyu saka nyaya dzinetsa muda uyu izwaika vese zvandinocha ndikubatsire I'm trying to assist you kuti mudai nechinhu cheichi chinhu wana handiti it's either handiti if people messed up find a way handiti mukadzise chii chimwe chanyanya kutunza because izwa zvinotaura zvese zvatikutaura iyi yese zvatikutaura tese iyi yese there is no document iripo rekuprova zvinotaura zviri correct saka if you go to a court of law isiri yedu by a customer you won't win because it's your word against your word ndandokubatsirei kuti muone zvatinodza kutaura kuti pamwe pacho ka give and take so that you all benefit handiti chinhu chiripo chauraiti munda utaona maidzimamaita it's okay toisolva sei handiti ngatisolve takaka yatodini matotora chii idomestic remedy yamadii yamashandisa kuti pana mimba ine ukama pana mimba ine zvinhu zvifambe zvakadii zvakanaka rakatadzana kutora stanzi yekuti let's fight aiwa ndikuedza kuda kubatsira kuti amidaita ukona nyaya yakuenda kukoti ka andika koti munhu wese anokuhwina hapana nourusa saka munhu achaita zvese zvese zvidaitisi
kuti izvozvo is not necessary. Asi zvada kutaura kuti mukaenda kukoti hamukwanisi kumira baimimi wakomana muchitaura nyaya yekuti baba wedu akasiya taura kulendi ndeya paine wana wamai mabrothers ababa varipo, because it will be your word against wana baba vari two, because wana baba vari two ava ndo madirect beneficiary estate iyoyi. Ko wangu wakafa mimi. Baba wako zvichazvi kutaura kuti baba wako neawakomana vanorongani vari two, ndo vari three, ndo madirect beneficiaries vari three. So what you're actually doing is you are fighting for what is your father's, not yours. What different then? You are fighting for your father's share. What are you saying? That's why I do. Walume wari tu hawa. Wanu panaunga wari chi. Waripo. So what is the? So muda pachena. Guys, are you aware of what you want? This is what yes. But ndiri warume vairi vari tu ava vanofana kuchitaurira kuti chaizvo chakamboitika pachii, kuti iye sheya yako yoona here woti iyangu yes, yakoona here woti yes, yozi koye uyu woti uyu ndeiyo neiyo neiyo neiyo, then nyaya nyaya, because pamwe pacho kazoti tunoenda kobata munhu ari kunumber 5 iye akatoprojectiswa wachi mari yake, wakatobhadharawo mari yake munhu kuti adi awake. Anditi munhu akuda kuwaka, anditi iwe ukauya kamuti hauwake apa, anditi anotosema iwe andiwo ndakatoa itotaura nechi taura nemunhu uyo ndiyakandipa mupedzera nenyaya dzake dzenyu mozoya kupi mozoya kwandiri, because iwe hauna dhairi, hauna right yekuenda kunoti kuna danga kana umwe wacho ndiani mulapa, andika iwe hauna right yekuenda kundipa mumwe chii, iwe usadai uyari kutaura kuti ndakatiwa nemunhu ari kungezi right kuti ona wechinhu, iwe enda wapedzera nechi paukama hwane wenyu mozouya kwandiri motaura kuti mawirana kudii, kana iri nyaya yekuti uyu anofana kudzoserwa chii mari yake, yozikana kuti anodzosera uyu mari yake ndiani, andizvo ndopane nyaya ipapo kuti uyuka iwe mukaenda pakati mwamaenda kuti mudzwe nyaya momuisa kuseri imi wamai pafurati haifambi kuti torai munhu ari kuseri ari mwanzaki ngauye pani apa apedze chii wasundisa kana ndizonyanguya kuti munhu akagara kunzi akadangana nawe wese mudhara aripo, mudhara nyakutengesa ndiye hazviwerengi mariyo azviwerengi faro mira nyaya ukadzimira isusu kuti wamwe wese ngawakugapa chimbosungisa hazviwerengi namufoma wake vari mouya iwewe nawarwiwa wari 3 avo wese avasiya wari inenge kuita kuuya kumunda manje kochiona uya wakati apa kusvika apa ngepaningi apa kusvika apa ndepaningi apa kusvika ndepaningi isusu sedare takutadii takurasa because right now kuti tiuyeka you are still arguing because hamutombozori mabega acho aripa yes tare pasi kuya murupiswa saka ndokwanisa kuya nenyaya yenyu kuti nyaya yenyu kuya kana nhasi chika manyoresa pasa munhu wauya imi mbuya nyaya yenyu ndiuzairi mukupisa iyi ndekuti muri kuti wakomana waruziva kune murume wenyu because murume asitogara kupa nyaya yacho yakatoitika chendikutaura kuti vari kuzvozisira iyi anhu akauye kuwapemakono saka wana sekuru wakabva kumusvikwana kwambuya wauya pamba patakasiwa pakaine kicheni yakasara inewanei inini ndakaenda kwawakawa kicheni pati
Ndembi ya kitchen yote yani. Ndio nemvura. Saka hiyo wakaenda kote mpaka mzigo. Wadoni. Ndio banda kufunga. Ndio hizo sasa. Ndera ndo nini makanga makuvumura. Inini andira ndikuza kavuma. Asi nini nyama yangu andikaivumura kuma no inde idini. Ndia ivumura. Saka ndo banda mbuye masoko yini makazi kwa muri. Asi nokumbira wobvunza. Waikutaurira akadini kuye kotsura waita kuvumura kuni asati akuchitsa iwo chini. Masoko. Anambuya yavhati sisi makatokutsaimba yedu ntole mali ikati murume wangu akasatoka urikuro saka ndabva ndati alright zvakafanira mwana unoda kubvisa mari acho ndiani iye mwana unogona kuti akorwara munoda kuti inini mari yandiri kushanda kuti ndiriritiro wana ndimupe inini handisini hangu ndakazvita panyama yangu inini hangu handisodiriba handizozvikwanisa saka madeire kuti ndanga ndauya nhasi makuwa angabudakadziwa mangwana wacho saka anhu akanga ari dokuuya ndinda ndiri pambabuya makuwa zvazvitoto pambapambuya pachikora akabva achinja kuti kuende kuitire zvemakuwa kumba kwababa mukuru ini ndabva ndati inini handisi kushatoenda babakui zvemakuwa inini nekuti ndatouya ndichiti kude kuitwa pai panapa kurazima kundirwisa nyaya ndisi kudini bani kuti anga kutonditire nyaya ndisiri nimba ndiri ndakazviita nekuti inini ndikuona ndiri ndikudaira zvikazi uri kuita ngekuti ndokuitira mumba mako iwowo ndikati ndozoti pakuruziya kune murume woko inini tataura kuti isusu murume tichamusaka hanzi imuze bani inini ndakazwa achidanotoda kuti ndakabvunza zvinhu hazvina kuti pana pazvakaitiwo akatowati ana sekuru kuendepi kuende kumangu ari kuharare akatoona ana sekuru kuende kuharare ndopari kuzitokwara meni makuisa magara mbuye nyenzoka mari dzinogadzirwa amutundirirani nana mbuya wakabva kuiwa kutanya yakuipa moti havari kudhuzi imutenda wana wavo vari imimi kenyara murikugara pamba pamakakwana chete hamuna anza pakuchaipa hamutaure chinhu garepa saka makanyara kuti ane hama dzavo nopedzerana imi monzwa zvine zvataura hamukaneminda pa imimi mimi nokubana ndakamaira upedzerane kana unodinda kutikumbira kuti mari yangu kudai mari yekuti ikapanyika baba wake nevakomana vake vapenyu vanoripa kuchairo ndiye kumba kwamai vavo kana riri boso ndivanoridi ndivanorimhana handiti pana kumai vasavanga munongotaura musimana kwamari vasikana kamari avaripo wakunda mari wataurwa futi it was wrong kuti wauye wachikubvunza nenyaya yekicheni hainei ngawatabate wana wavo imi mamusi wana wavo kicheni yakagara yakabvunzwa baba munhu ainobvunzwa iwo ava vakazotopopota tiendai wanadanga nanamulambo nanani siyanai navo imimi muchauya panapa muri wakani muri watatu mauya panapa muri watatu toizomutaura ezvikuita nanadanga taona kuti mimi makamira sei endai